Panguva ine zvonokunzi social media haizi kufara after Advocate Nelson Chamisa amika a post on social media paanouya panguva ino achibvunza vagari munyika yeZimbabwe kuti muchiri makanditsamwira here or you've already moved on. Nzarapira mashoko buda panguva ino anokwanzi Advocate Nelson Chamisa anonyatsozikamwa kunzi he is, or some are calling him, he was the main opposition leader. Panguva ine anokwa kunzi everyone was expecting him kuti amirire vagari munyika yeZimbabwe panhau dzemaconstitutional amendments pamwe chete nekuya panguva ino achifighter for change munyika yeZimbabwe but remain silent. Don't forget to subscribe or like on the bell icon. Panguva ino Nelson Chamisa pane marumors anzara zvakasiyana siyana ekuti he is sold out, but panguva ino tinoona Nelson Chamisa anambobuda in public panguva ino achiaccepta those claims. Panguva ino tiri kuona kuti people they are now surprised kuti after Nelson Chamisa made a post achibvunza kuti if people have to move on. Tinoona kuti some ZANU-PF members vakaita sana Honorable Zivo, they've come and defended Nelson Chamisa strongly. Vachiya panguva ino yanyora achiti those who are talking about Chamisa this and that, and those who want to protest against Cap 3, why don't you do it yourself? The State House is in town. If you truly want to demonstrate, go there and protest. Leave Chamisa alone and let him focus on his own beliefs. Ndomba developments anobuda panguva ino ashoka veruzhinji kuti panguva ino ZANU-PF especially vakomana vaita sana Honorable Ziv vaya vachidefenda Nelson Chamisa vachiti leave Chamisa alone. What does this mean? Panguva ino zvoita sekunge zvakuvalidata maclaims ekuti Nelson Chamisa panguva ino he has accepted mabribes or panguva ino akauya akatenderana nevakomana vari kuda kuchenja zvinhu kana kuchinja mutemo wenyika yeZimbabwe. Madevelopments ezviri kuitika according to social media, maclaims ekuti people they do not have the real truth about Nelson Chamisa's stance, but panguva ino according kumapost anenge achiitiwa people they are commenting, they are commenting according kune zvanenge vachifunga nekuona. Ina comment section yedu dzafungira enyu kuti pamusoro pechitiko ichi. Musawa subscribe or like, but don't turn the bell icon.